Whatever, whatever. Iwe unonamata ani unobhiliva kunani? Ndinobhilivawo zvai kumvura zvandinobhiliva. Une makore mangani? Mwana wavane 13. Mwana wavane 13. Ko iwewe? Inini ndine 15. Okay. Iwewe ndiwani? Mwana wavanonzi Taku. Iwe unonzi ani? Unonzi Priska. Unogarawo? Kumvura. Amai vako vari kupi? Amai vako vakafa kudhara. Saka munowo muri kudei? Munowo? Eh. Ndakangosvika pari pauye mose bada tongouyawo. Semunhu angatoona kuti panapa pauye mose bada tongouyawo. Alright. Okay. Saka vanhu vari pano pacho pauye mose unovadei? Unovafarirei? Vanogara panapa pamba. Ipo pauya imose pacho ipapo. Pabodhino. Eh. Vato vamwe vangu saka ndotofa. Ndiri munhu esano yapabodhino imunhu anenge achipa. Aiwa ndisikurei vave ari pabodhi. Isu tikurei ipo pano pauya imose pa. Pamba panapa. Pabodhi yo ndouya imose bodhi yo iyi. Ho bodhi ndouya imose. Unogara muri vangani ipapo. Angoona kuti ndikudongoenda nei. Kasikati ugare. Iko inopa bodhi apa pane vanhu vangani? Pane vanhu vangani ipa. Kana pato nemunhu wani pane pato nemunhu wani. Mumwe achibva mumwe achiuya. Osaka panouya vanhu vangani. Alright, it's okay. Pazuva. Eh. Chimbochibotipowo masitavo. Wati Priska. Priska. Prisco. Ivoni. Shailini. Mira. Uri kumhanya Priska, Fisco, Ivoni. Shailini. Tatienda. Kota kwa ari kupi? Ari kuteko. Ari kuite? Nita saringa chito. Iwa mea wacho waka uji kwa wakitara. Nita jivo mshambi na niti shambi na kwa. Nesi so kuna kwa yunga chito kushambi sari. Ya, paka ipa. Mune mchijike hii kumbura wani? Shwe chikiwa shokato wanda. Shokato wanda. Toshamisike vavamwe vanongoti nhasi vakabika sadza vakasaguta zvakutonzanzi tabirwa chikafu nezvitumbi. Alright, iko zvino wanobika uko kwamaitako? Ndinombobika. Wanzi wabika mazai 10. Ndinobika nasai. Ndiana bika? Ndiwo wabika mazai? Ko azobika raisi munomu? Ndiani? Priska ndiye aroda kudya izvezvi. Raisi nemazai arapa. Iwewe ndiwani? Panasho. Imimi ndimo kutoita hunhu wakashata kwete isusu. Alright. Pauri kuti isusu iwewe naaniko? Inini kane vamwe vangu. Alright, vamwe vako? Alright, vamwe vako munoita nezvechii nevamwe vako? Zvakawanda. Ko pasi pemvura pamunogara mune muchite? Munoita zvakatowanda. Zvechii? Mukatembuko nozvitsanangura. Nekuti wasting time muswero tsanangurira vanhu zvandiri tichiita. Amai ava ngavatokudze. Amai ava ndiana vasamai vako here vakakubereka? Wakaberekwa nani? Vangu vakafa. Ava mai vangu vanyatsokudze mutangiro wakaita nyaya. Kutongomhanyira kutongotaura isusu. Isusu tisu vanhu chete here takatanga kusvika pabhodhi imwe neimwe. Papasina na honzo konzo, bongo papasina na soko. Musada kuwiga nyaya pasika na pasika. Nyaya honzo konzo. Aiwa, avas kutora nyaya honzo konzo. Daiva nyato taura. Kuti mwaneo, amburu kuti nganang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 
kuche kubvunza ini. All right, wakauya sei? Makauya, wakauya sei? Chitiudza kaiwe. Ndichakatouya kumvura here. Mwana wariko kumbloko. Kana achimuda ngoya yatopinda pasipindu wamutore. Ariko kumvura. All right. Okay. Ari kuite. Ndichicha muchatoita ka. Muchakutokonzesa mwana mina dakwete muromo tukwenyu tunenge tweishira. Tisingazviye zvatunoitwe. Kukonze apa hombe yacho ka. Nezvirongo kutora vana pfungwa. Rukomana rapo. Nekamwe kari kuchikoro kana kuna pfungwa. Nekamwe kadiki. Kuti kana muchiti vaitorwa pfungwa dzime. Vaitotorwa kubatwa musoro zvitonzwa. Kubata musoro. Saka makazvonda sekuti ava vasina pfungwa.
tavatora pfungwa dzavo dzinogona kuchikoro uyu mukomana izvakanzi tamudya vauya vagadzirwa kuenda kuchikoro yange yatotanga futi hondo yekuda kuata kachiti vana vayatatu vatizisa tobva tavaunza kunoko ndobva vateera kunoko vaida kuti vavatakawana sokuti pabuda ava vachiuya kandatosara tichitorwisana ndatoya nyoka chai chai nyoka live yanga itori papo ichitonyoka maiona aiwa atongochinja maziso akamheno zvaanoita kureya rimwe rakatarisa kurunoko obva atanga kutodai so rurimi rwake richiti kundipfira mate zvoti tatorwisana ipapo kurwisira kuti angaida mwana auya kumba uko mwana wangu ndofanira kuti wauyirei hande kwamama zvakanzi amai mimi musandijairire mukufunga kuti handisi kuziva zvamuri kuita muda kuti mwana uyu ndisamupe chikafu vanditeera vaida kupaka mwana chi mazaya nemanes ini ndichitomhanya naye kuno ndobva wandibloka pandobva wangochinja so ubva kutora chinhu wakuda kundidai orit maitako saka mugeresei necommunity munoma vari kudziva kuti ndozviri kuitika here kune mwana vamwe vanhu vari kuzviona asi ngoti inini pamba pandogara pandato netumanziri ndauya ipapo nde ndakangogara mupandangodi zvichitanga tichingomhanisana tichingoitika mumba imamo nekuti vanhu vari kutoonawo apiya apa panzvimbo asi havana kuona vanhu vakutongozvionawo vega kuti anongerekana angosvika panzvimbo kuchitungwisa uko aikoko kwakaishetwa vana vakawanda ende hapana indida kubva kudhara hapana anondida panzvimbo ndokuna kusvika ndichitofarirwa nevanhu asi handinetsa nevanhu handina shamwara ndashavira upenyu hwangu vanongona vanhu vakundivenga pambacho unongona adedha nevanhu vanhu vangouya vachipopota pamba vamwe vana vezira rake vanotokutuka kutoshaya unhu vachitokupotsera matombo hondo yacho kuti izvozvi kana imba yangu hazvisisina kumira mushe murume wacho akutoshaya kuti ndotiza here ndodii orit okay murume wauinaye havasirivo baba vatako havasi orit baba vatako varipo baba vatako vakatiza nhumbi yatako ine mwedzi hatina kuzomboona kwavakaenda kana kuti vari kupi rinotosara saka iye anobika iyo anopedza rese kuti dha agona anogona kana kudya ka3 potesa ipapa angachitobika raisi muno ipapa vamheno zviri kubikwa ikokoko zviri mukupoto kundi ari kubika isa hatizvibati okay mirai tione zvikuguda chiko iraisi nderani uri kuridya ndani okay saka semuvakidzani nemwana yesterday pane incident yakaitika Saturday mai vacho vakazozvibvunzawo yesterday nezuro ehe today is what Tuesday and yes saka that is Saturday ehe yakaitika Saturday mamuri pano here Saturday mwana wangu ndikati zvinomadaaogara ndipa ndata andiripo sanga munomuona mwana wangu achipinda mumba here mwana anogara achigara namaiguru ndovanogara handina mbomuona asina mbomuona ari kuaanga pane zvekuitika mwana aya pane zvaari kuita zvekutinesa kuti tizive kuti chicho kumbuti ikati ho zvakaita sei zvikanzi ndakashaya mari yangu minota 20 years ndiye akapinda kutora makiya akaenda nayo because kwaari kunzi kwazi kutariswa namai wacho vari kuti achibva kuchikoro vamuona ane iwo vanga vabuda pamba ndikati chii chikuitika zvikanzi mwana akatora mari akaumarokeshen vanoita muswimming pool vakachipa mari yekuke yasaka mari isitsaonekwa namai wacho muchikwama tikati zvinoita vana pamwe vakuita involve themselves kuma drugs saka madii inini iwas a police officer before zvangu sakaaisambuda saka ndikati madiki enda kuWaterfalls police station kune inonzi siyara iroo nevanodhira nevana vamwe vanogona kuibatsira kuitira kuti vana vaita se pamwe anenge akushandisa madrugs saka uchimukasikirai kana kuti fonera baba wake zvivauya ndokasika mutoenda naye kana kuti mumutora muenda zvikanzi zvaari kuita ngati madrugs kati hamheni aribizwa chacho tangoona munhu atosvikaaaasia saka maiguru vacho akati uyo atomira kuseri kwenyu
Nainokuro kunogona kutombona chifamba panze. Murodhi. Murodhi.